for my passport. Hi guys, Masura, Mamuka say, guys, Mamuka say, hey, Mamuka say, guys, Mamuka say, hey, Raka Oma, Mamuka say, Kovaska ananas, Mamuka say, hey, guys, kuZimbabwe wakawira bhutsi ya Satani, guys, bhutsi ya Satani yakawira kuZimbabwe. Ndo kwakawira bhutsi ya Satani kuZimbabwe uko. Hey, zvakaoma. Haya. Zvakaoma. Mastriti kuita kupfuta right. Pane vanhu vanoda kudaira. Pane munhu anoda kudaira panapa. Pane munhu anoda kudaira. Pane vakadzi. Guys. Zvakaoma. Pane vakadzi, mukadzi anyora kuti mirai nditsvage ari papiko. Ndariona zita iri uyu ndiye. Ari papiko ndomwana iyi. Chagomona. Maidhi here kana kuti maichi hameno maidhi or what chi handizivi. Pane nhikikiri, pane mukadzi yanyora twanzi SIS MELLY muri kungofamba muchingoita basa rekudefenda mukadzi uyu muri kudefenda nokuti ndifeli. Regai, let me make it clear. Ina handiti zveghost guys. Ndogara ndichikudzai. Regai nditotaura muchindiona. Let me make it clear. Mese makateerera. Handitika handinei chekuita naFelini. Ani muri kunzwa? Handinei chekuita naFeli. Pakanaka pagonekwa nemunhu ndinongokomenda. Pakafoira pakangoipa panenge paitwa nemunhu tinongotaura kana kuti sometimes nini hangu for the sake of peace I reserve my comment. For the sake of peace kazhinji kacho. Handisitombori feni yake. Zvekudaro ndinongosapotawo ndiri kure pandoona kuti apa panondinakidza ndiri kure ndongosapotawo. Zvisine handisitombori mumabhuku yake kunzi ndonzi feni kana kuti top feni kana kuti mukatofunga kuti imi munofunga kuti zera rangu rino iri ndichisi sura rekusura ndichiteera kumashure kwomunhu ndichiti kwanzi ndikuita cheerleading yemunhu. Ndoda mbokubvunzai. Zera rangu rino iri ndichiri zera rekusura ndichita cheerleader. Kuita cheerleader mwemukadzi. Imi vanhu ndikwanirei. Kuita cheerleader unopiwei. Ndoda kubvunzai. Kuita bridesmaid, chief bridesmaid unopiwei. Unowanei. Handisi cheerleader wemunhu guys. Ndinongokwanisa ngotaurawo. I'm just ndinongorivoisire vanhu asingagoni kuzvivoisira chete. Sezvakangofanana zvikuitika pamwana uyu. Vari kuhanda, those who vari kufunga kuti SIS MELLY vari kukomenta because zvingondisvota kungoti shuwa varume vakuru. Vanokomenta vachikomenta zvinhu zvakadaro varume vakuru. Zvinongondisvota mufunge kuti vakadzi vakuru tiri kutotaura zvinhu zvakadaro pamusoro pemwana. Regai ndikuudzei kuti nemhaka yezviri kundisvota. Musati mafunga matheories enyu aya ekuti vari kuda kunzi kwai vakadefenda kwai nemumwe kwanzi vanenge vachida kuti kwai we are all happy period. Chandoziva we are all happy period. You are happy. Iwewe whoever goes to weekend mbavha. I'm not happy. Andimbofinda kafadzwa nezvinhu zvakadaro. Rega ndikutaurire nemhaka yenu ndati ndinzwisise kana uri munhu anogona kunzwisisa vhona nzeve dzako ndinzwisise. The reason why ndakaita active
panyaya ishi yemwana ushu ndichikumbira kubva nezuro kuti guys I don't think kuti tingashare life mapikicha emwana ushu kana kuti kudini antika not so long ago I was in that situation. Not so long ago I was in that situation inini ndakashaka kuudza ndikashaka kutizira ndikashaya kuti ndoshare nani ndakauya ku social media ndakazoregreta pave paya asi ndatouya ku social media ndikati vedu we ndionereiwo zvandatigwa nemwana ndakazotukwa mwana wangu akazotukwa nevamwe vanhu pasocial media apa iside kuti kana tatukana vatuke inini mai vakanotuka mwana wangu handi muri kunzwa kuti ndosaka mwana akadai ndosaka mwana zvinhu zvandakauya nazvo ndoga ndisisazivi kuti ndovhunza hani ndoudza hani ndakauya kusocial media ndikati vedu we ndikurwadziwa ndine stress ndionerewo zvandaitigwa nemwana ndikuti mwana aenda kuchikoro mwana ave nemukomana wepachikoro paanodzidza ndikuti mwana aenda kuchikoro mwana ari kuita izvi kana makangamwa kana kuti musina kuona ndakauya pasocial media ndikachema pano pasocial media vanosisachiona not so long ago saka I know the pain ndakapfuura nepo I know the pain. After mwana ndadzosa kubva kuZimbabwe ndakarama mwana ndikatumira mwana kumusha kuZimbabwe nokuti ndakanga ndisingazvitarisiri ndakanga ndisingazvifungiri kuti ndo zviri kuitika. Handi muri kunzwa handina pandakambohura kuti nditi mwana angaona kuti mai vakahura apa saka neni ndoda kuti ndihure. Handina pandakamboitawo kana chikomba ndine murume wani mwana anongoziva baba wani asi mwana akanditira mashiripiti. Handina kuona hangu manudzu asi ndakaonawo zvandakaonawo. Handi muri kunzwisisa netsaiyu that's when ndopandoti level of maturity yedu maZimbabwe iri kumasure netsai ndotoona kuti level of understanding yedu takatosiyana. This is not about the mother netsai mudadi gute. This is not about Felicitas. This is about the child. Handiti uri kunzwa handinena mai vacho ini mai vacho should know and learn from zviri kuitika izvi kuti panoitika chimwe chinhu kumwana umwe munhu hauseki because mangwana chinouya kwako. You don't laugh. This is not about mai vacho inini I'm just ndikutaura kubva nezuro it's all about mwana kwandiri because the reason I'm giving it to you right now kuti I've been through that. This is why I'm giving you the reason. It's not about mai vacho. Andina chikuita na Feli and tauri na Felini. She should learn from this. Kuti next time mwana umwe munhu pakatika zvinhu zvakadai hauseki. Ndakakudza ndikati it takes the whole village to raise a child. Mwana hasi mwana womunhu one. Hanti muri kuona haasi mwana womunhu one. Pakaitika mwana wangu ini vanhu vakandiona palive apa vanhu vakandiona ndaida kutodona ndaingoita zvikusimbisa ndaida kufa ndaida kudona ndikutaura mwana anga ne 15 years 15 years. Zvazvinoita manje netsai wanti wati karma is a bitch, karma is also coming to you. Zvazvinoita manje karma is also coming to you. Hanti vakaseka shashu nasi zvauya kwauri iwe uri kusekaoka. Thank you for that one. At least you know what you are talking about. Animona akuna Priscilla usamboti kwa ide yangari ningi kana kuti kudini chero de yangari mwana wako iwe Priscilla Mutembedzi ini ndaingomira zvabuda zvichitendera kudai mwana chisekwa ndaingomira nechokwadi ndaingomira nemwana wako. I don't know you but I was just going to stand nemwana wako. I was just going to stand nemwana wako. Hazvisi zvokuti kwa mwana waningi kana kuti mwana waningi
Mwana wese akakosha. Vabereki tingatukana. Tingaitana sei vabereki. But when it comes to vana vedu hapana pavanokwana patinotukana. Tingashorana pachiri tikasafarirana. Patikana, well, if it affects mwana one kana kuti one, tinoisa ma differences paside. Tomira ne mwana. Handizvo here. I'm not forcing people kuti mirai ne mwana uyu. I am not forcing people kuti mirai ne mwana. But ini ndiri kungotaura maonero angu ndemafungira because inyaya iri kupisa. Andimona. Inyaya kuti munhu wese ari kungotaura zvaanoda. Pane mumwe andiudza kuti muri kuti mwana iyeyu ndavhura profile picture vakadzi vari kudaro. Hanzi mwana iyeyu kwai mwana ne mashoko acho anobuda ka unotongoona kuti we are a caged nation. Tiri vanhu vakashogwa naMwari. Tiri vanhu vakasekwa. Ndosaka tine nhamo. Ndosaka nyika yedu yeZimbabwe isinganaki. Ndosaka tichibirwa nevatungamiriri vedu munyika. Hanzi makambonepi mwana ane gomba rakadaro. Mukadzi angachikomenda kudaro. Mukadzi angachikomenda kudaro. Umakati hanzi makambonepi mwana ane mazamu akadini andagona kuzopedza kuverenga makomenzi achona. Handimaona. Unotoona kuti ruvengo ruri kuitika harusi ruvengo rwemwana. Ruvengo ruri kubva kuna mai. I want to be honest and I want to be very clear nemi. That's what chokwadi guys ndakazvimirira. Ruvengo rwacho ndinoona kuti ruvengo ruri kunyorwa. Komenda yanyorwa paka. Haisi yemwana. Handimaona. Haisi yemwana. Ikomende kwa mai. Sinikiwe my life I'll press. Ndokutoti mutondinzwa. Because if I don't press ndikana machinyora, mukuramba muchongonditukirira makomenzi angu. I'll press. Because mukuramba muchongonyora. So ncheramba muchongokudzaiwo my life kuti stop. So that you understand kuti why tiri sensitive panyaya yemwana. Why tiri kuti zvemwana izvi musa azvina kidzi. Maybe you can hear better on a live than my comments. Because the moment I'm going to comment my comments, you are going to every comment, you are defending, muruda kupinda ma good books, amaititi. Ndo zvatagone mumwe. Ndina good book remuna ndaupinda, nitori bonda kadai. Good book, imi muri ma good books makapiwei. Makapiwei. Proper madende pana patino ku block. Tino ku blocker. And then tinoto ku block and they won't miss you. Andichika pano munhu akaenenya akachiti posta izvi tikakutsvaga yo tikaza kubata tino posta uri munhu mukuru unozvimirira uri pa social media. We talking about vana. Iwe munhu mukuru we post. But vana tutara nyaya yevana pano. Ini chaiye unotondiposta. Ini chaiye ukaona nyaya dzangu sitidza munosora muchiseka muchitenderako une mafacts zvamunenge muchitenderera muchizitaura munenge mune mafacts nadzo munodziziva. Makadziverify yakupi? Handi munongofambisa vhangeri. Handi munongofambisa vhangeri muchingotendera muchingoti vakazodai zingo Mwari havana murume zihure. Handi ndizvo munenge muchitaura. Makamboona chenchi defender. Famba ine side iroro. Ini ndiri kuya pana pandakamirira mwana. Andimona ndikumirira mwana. Vabereki, let this be a lesson. Handi muri kuona. Mukukomenda mukana uri blogger. Ndoda ngotaura chokwadi ndakangomira ndobva ndaenda zvangu. I don't care kuti muchati kudini because muchaya nemifungo yakasiyana siyana. Kuna mwachaya achifunga kuti ndatumwa, kuna mwachafunga ndiri kunyengerera munhu, kuna mwachati ndiri kunyengererei, kuna mwachati ameno. Zviri kwamuri fambai nemasedhe enyu muda kufamba nawo. Kana uri blogger, it's a lesson to all of us. Pane dzimwe nyaya dzokuti dzikaitika kana usachikomenda just pass. Ingodarika. Chingodarika. My bloggers, I hope you are listening to me. Pane dzimwe nyaya dzokuti dzikabuda. If you don't have anything to say, just pass. Kuitira ramangwana. Because vana vedu vanorohwa. Vanotukwa nekuda kwemhosva dzedu. Mhosva dzedu dzatakaita isisuka. Kana mwana akanzi apara mwana. Inodzoka beki kumwana. Nekuda kwemhosva dzangu inini. Kwete dzemwana. As much as people want to defend. Vanobva vatanga kufunga kuti inini ndaiseka ndaiganza paendaidai. Vanongoti saka ndikoko. That is not right. That is not right. Panoitika zvizvo zvinoitika uku kauku. Nyaya dzevana vevamwe vanhu. Let's be very sensitive nadzo. Let's be very sensitive nadzo. Manudzi anobuda everyday vanhu vachibudisa manudzi vachidini. Hazvisekesi, hatiseki. Dzidzai, pane izvo zviri kuitika izvi. Dzidzai. Ngatidzidzei. Hazvisekesi.
Mwana umwe akanzi apara mhosva kana kunzi aba mushopu kana kuti adini hazvisekesi. Because wako mangwana anofuma akaita zvihombe kuzvakadarika ipapo. Handi muri kupanzwa. Ngatidzidzei ipapo. Vabereki. Tichigadzira vanhu pasocial media apa. Tichita sei pasocial media apa. Vanhu vanobatirira. People who hold on to that. Vanobatirira. Mangwana zvinonzwa pasiripo. Zvotunoshaya kana kutotaura kuti kudini. Zvakudzoswa pavana. We all know, tese tikada kubvumirana kutaura chokwadi panapa nhasi kuti ngativhurei mafoni. Tinzwewo nyaya dzekwenyu dzevana. Munonzwa nyaya dzinotemesa musoro pano. Munonzwa nyaya dzekuti munobata musoro kudai. Vabereki vachibuda vachitaura. Vabereki vakawanda vane stress nenyaya yevana. Vabereki vakawanda right now kudzimba uku kumamarriage vamada toputsika nenyaya dzevana. Because baba ningu vachiti mai hamusi kurera vana. Mai vachiti iwe baba muri kutedza kuita nguva nevana. Vana vachibika bhinzi kunze uku. Handiti maona. Vana vachibika bhinzi kunze uku. Nyaya dzevana dzinonetsa. Kurera mwana hakuna formula guys. Zvamunoti hanzi murume hana formula. Kurera mwana hakuna formula. Uchifunga kuti ndiri mugood books mwana wangu chaiye hapana kana gedha habudi kana kudi. Unomona ine nhumbu yekutosha kuti nhumba chakaiwana kupi nguva. Unozvibvunza kuti asi kuchicha asakarepiwa munomba chichakaitika. Uchifunga kuti ndiri mugood vana ava vakangwara kudarika zvatakakura takaita. Tikurera imwe type yevana guys. Tikurera imwe type yekuti vanogara vari 10 steps ahead of us. Vana vatiri kureisa mazivano. Zvokuti hapana chavasingazivi. Torai vana vamugare navo pasi mumbo vabvunza munzwe. Vana vanoziva zvinhu zvokuti ukanzwa iwo sana unofenta. Uri samai ukanzwa kuti mwana wako anoziva zvakati unofenta. Zvaunofunga kuti wakamutesa dondo kuti mwana uyu hapana chaanoziva. Unozoona kuti mwana uyu anoziva zvikukutu. Vana havana mugoni. Chatingatoita kuisadzosera vana ava kuna Mwari. Kuti Mwari vana ava takudzisa kwamuri. Honai zviri kuitwa nevana. Toga Mwari hatingazvigoni zvevana ava. Totodawo guidance yenyu kuti zviite. Otherwise vana ndoda kukudzai. Vanhu vakaona chita grey hair nenyaya yevana. Vanhu vakawanda vachadonha kufa chako nenyaya yevana. Ndikudzei. I am not here to judge. Kana kuti nditi pane bad parenting kana kuti bad skills dzakaitwa nemubereki. I can't say that. Because as far as inini ndakazvimiririra, ndakasangana nadzo guys. Last year, ndakapindana nacho. But handina bad parenting andaita. Kana ni social media chaiyo, ndaita handidi mwana anoita social media pasi munomba. Vangu vasingati social, ndati ndai ku TikTok muita mavideo muchitamba uko. Hakuna manaita social Facebook kana Instagram. Ndichiti chikoro chako ndescoff. Unoenda navo unova dropa kuchikoro. Hovatora udzoka navo vadropa pamba. Weekend vakati toda kuenda kupinda ndinavo, ndaibuda navo ndoti muda kuenda ndocreate time. Ndofamba navo ndoga. Ndonoti kana vachipinda mumovie, ndotipinda mumovie ndakagara pano. Ndoti ndana movie rapera ndakamira pato. Ndichitora. But ndakaona mashura. Ndikachibvunza kuti ndakanganisa papi. Lupo yanga iri papi. Vana. Ndichifunga kuti makona ese ndakagarira ndaitwa stupid nemwana. Unoitwa benzi nemwana kunzi chimai chimbuya ichi chinotofunga kuti hachizivi. Unongo uchitotaugwa mafoni uchitonyeiwa. Nokuti unongo usingatozivi. Handi muri kunzwa. Saka kuti nditi bad parenting inini ndakazvimirira, I can't say that. Because as far as I know, handina pandakamboitawo bad parenting, but ndakasangana nazvo. Handina pandakambochinjasa varume, but ndakasangana nazvo. Handina pandambotaura kana zvinyadzi pamberi pevana vangu chaipo, but ndakasangana nazvo. Handi muri kunzwisa. Ndozvandikutotaura pandinoda kuti baba namai vanga varipo. Baba vacho vachigara pasi nevana chiti pana baba vana havarohwi. Indai ndinorova guys. Ndainzi pana vana havarohwi. Munhu ogara pasi achitaura nemwana pasi ndaitovengwa kunzi mama vanorova. Mama vanorova tichavaripota kumapurisa. Didi havarovi vanogara nesi. Didi sits down with us and speaks to us.
asi vakabata musoro vakapererwa kudai vakakanda foni pasi makambona kugara kuti munhu anoita kuti kugara pasofa kudai ndichivati onai mufoni vakaita kuti kudonha pasi kudai kuona kuti munhu apererwa ndikati makati handigoni ndinorova its wrong kurova vana mukati vana vamazana vakudzwi neshamu imi ndimaiti muri kuita parenting yevana hezvo munenge makunakurana nyoka menyu vana havana mugoni vasikana saka kune avo naida kuklarifya kune avo vari kuti hanzi muri kufamba muchinyora komenti kuti muchitange muri kudefenda muda kupinda handina good books dzemunhu anoda kupinda ini handina good books because harisi denga iri hakuna munhu ane denga kana gena rekuti anogona kundiisa hakuna asi dei kuchinzi munhu ane denga raanaro kana gena raanaro kuti ndikasamunyengerera ndinoiswa kugena zvino hakuna kana nechigubhu changu chemweya wokufema chako chaiko hapana nacho wokuti ndinganyengerera. I'm just standing for what is right chete. Handizivo vana mai vanoti vakatarisa mwana ane 17 kana 18 voti kwanzi atove mukadzi mukuru. Handiziviwo kweini kwangu ini mwana choto ndikata 20 years mwana. Aira 20 years chako mwana ndakamutarisa kudai so mwana wangu ndichingoona mwana. Mira ndikudzoserei kumasure. Kune vanhu vangu vachiti kune vamwe vangu vachiti bad parenting. Ndakakura muimba yekuti baba vangu ndairohwa nefeni belt basi. Ndakambokudza madhairies epana panyaya iyi ndogara ndichikudzai munoziva. Ndakakura ndichirohwa nefeni belt basi. Ndoranga riri bhande rangu raindirovesa because vaiona kuti bhande charo rekurova naro uyu munhu haahwi nebhande. Baba vangu vakaita zvekutsamwa vakanotora feni belt ndiye mota iya ndoyandaikiwa naro. Ndairohwa kuita madzvanga eblack mumakumbo. Pavana 4 ndindoga ndaive nemusikawa. Wangori musikanzo kukura. Andimaona vanga iri musikanzo kukura. Ndogara ndichikudza madhairies epano chako. You know what ndogara ndichikudzai. Stage yaya yevana yaya. Ndakaita musikawa yekuti ndainesa ndaibuda ndichitiza ndichidii. Hani munoona. Ndikakudzai kuti mukabvunza paGweru General Hospital. Mai vangu vakatanga prayer group nanhasi riri kuendera mberi even vave nemakore vafa. Ya 5 to 6 makuseni. Vachiti mwana wangu kuti hana kuroiwa. Vanga vari munhu ainamata. Zvekudaro prayer warrior. Baba vangu vari prayer warrior. Vese vari tu. Pati pakanobuda 1 mwana. Akanga achinzi inini. Akanga asingazikamwi kuti zvinhu zvaanoita izvi unozviwanepi. Musika waye anoita iyi anoiwana kupi. Zvanga zvisingazikamwi. Kwakuine bad parenting here kumba kwedu kwakusina. Kana kuina baba vangu ari strict. Moziva madhara akudhara yaya. Baba vangu vanga vari strict zvekutodaro. Asi musika wevana ndaingotiza. Kukaikauya tichi matasi. Tini uyu napachiwindo. Ndaibuda. Kusvika chiwindo ichocho chaiswa mabhagla bar. Chemutoilet. Ndaizvimupandizira kusvika ndakwana ipapo. Andimaona. Ndoenda kwatichi matasi. Ndodzoka mangwana. Kuchikoro. Parejina mundapo. Ndaigara ndakanzi ndinouya nevabereki vako ndinotora vabereki uye navo. Ndoenda kunotora vabereki vekurengi. Ndonotenga. Ndoenda navo kuchikoro. Kusvikira head mistress vati iwe unombove nevabereki vangani iwe. Une vabereki vangani. Every day ndaingonzi kanzi ndinotora vabereki uye navo. Ndonouya nevamwe vabereki. Ndonotsvaka kurengi uko. Madzimai musika yavaida marika. Ndonotenga mai vekumusika vavai. Ndoenda navo. Ndoti ndaenda mai vangu. Votondishunya chindidzinza nzeve kukonvinza kusvikira vazozvichipika chigemu vakati no vana mai vakangosiyana everyday kunongoiva mai vakasiyana zviri kumbofamba sei. Ndikabva ndanzi suspended kusvika waona mai vako chaivo guys kusvika waona mai vako chaivo suspended panga pasisina zvekuita unosvika kumba uchiti ndadzoka kumba ndadzokerei kuchikoro handisi kuindirei. Hapasina way out wakufa kunowadzo chokwadi kuti kumukudiwa kuchikoroko. Hanimona wasuspend uchadini apa manje vasokugadzirira size manje. Hauye pano usina mai vako chaivo ende tikuda kuti waye nechitupa chavo. Ndopa unogadzikwa size. Takasvika kumba ndikweya kwesva nechibhegi ndichinda kumba. Ndakarohwa guys. Baba vangu vanga vasingabelieve kana mukutaura kundi vaingobelieve kuti munhu anorohwa. Mungozaberekwa kudhara. Ndakarohwa vediwe. Ndikati muda wechikoro chikanzi ndakaudzwa kunzi kungodedzwa kuchikoro chete kunofiwa. Ndosaka ndainotengwa namai vekurengi.
Zvino apa ndaitesa zati ndichinosvika obvious headmistress wakunotaura kuti ndakaenda namai vakasiyana kuda 3 kana 4 vakaona itori imwe chajikai. Musi iwoyo wacho ndakasvika kumbewe ndanzi suspension ndichidzoka musi wekutanga chinzi wadzokerei ndikati wokuti andakutaura musi wechitunjisa kuti mukudiwa kuchikoro zvikanzi kudiwa kuchikoro anozati kwakanzi kana tikadawa kuchikoro chinoitika ndinongofonera mudhara wako ndiye anaichipedza mudhara wangu aishandira kuout akafonegwa kudai mudhara akati ndikukuuya mangwana ndichiziva kuti mudhara ari kuuya mai mwana ndakagara musi iwoyo ndichizati ndaisati ndikuuya kuzorohwa nditi ndakagara ndanyatsa kupfeka mabhurugwa angu anokwana kuita 4 matracksuit kana zvimatrauza menu kuirikidza because ndaizati ndikuuya kuzorohwa ndisati ndaenda kuchikoro ndotanga ndarohwa ndaizviziva ndikairikidza ndikasvika zvimachizi zvangu ndakasara ndichitenderera ndakafuta musi iwoyo nehembe dzana ndakairikidza kuti kana ndorohwa feni bhill tisadi risabate pasi because ndairohwa. Ndakambosvika pakuda pakukunga zvibhakera kaida kudzosera mudhara wangu musika wachinaenda ndinayo kukunga zvibhakera chida kudzosera mudhara wangu ndawa nokurohwa ndikazvikungavo zvibhakera. Mudhara wangu akati ndo musi wakatora feni belt akarikandira kwakati kubva nhasi uri mombe yemashanga handina mwana akadai chero kafa handiuyi. Ndakambokudzai nyaya iyi pano ndasvika kumba ndapfeka ndagadzirira kuti vari kuuya kuzondandika time dzavo saka ndainodongorera nekugedhe musadzimba dzekumarokesheni ndainodongorera nepagedhe kudai saka pavanenge vachikona napo kudai vachiuya kumba waitoona kuti uyo munhu akona uyo ari kuuya ndichidongorera kuona kuti vakona here vakuuya. Ndakasara ndichinodongorera ndiri pagedhe ndakazovaona time akuti kona nechibhegi ndikati zvauya ndobva ndanyatsa kugadzirira. Unohwisa tsika uenda muchikona chako kudai uchinohwisa tsuri muchikona wakamirira vachisvika ngoti vachipinda mumba kudai so zvikanzi uchiona vavharana mubedroom namai vako vari tosati vakupiwa nyaya yose vakurondedzegwa nyaya ndikatosati chakakala vaingoti vachipedza kuudzwa nyaya ndichibva ndanzwa uchinzi shingi pinda muno ndo zvavaita kana vaida kundorohwa vaingoti shingi pinda muno totoziva kuti ndakuti ndanorohwa vangoti iwe pinda muno imi budai mai vakutoburisiwa kamubedroom indakutopinzwa mubedroom mai mwana ndakatogadzira ndakapfeka ndakakiyakiya hembe dzangu ndatopinda muya ndangoti ndichisvika ndichimira pakona sepa pane chidressing table chavo ndichinzi wakaitei kuchikoro tikudigwe kuchikoro apa noziva kuti vakutoenda kuchikoro hapana pachina zvokunyepa because vakutongononzwa chokwadi kuchikoro ndichitaura kuti pane nyaya yakadai asana kutora yekuti ndakatengana namwana mai pane nyaya dzakadai dzekuita kuchikoro takanzi tinotora namai I think that 4 kana 5 vakanzi takanga tanzi ndai munotora idzodzo iwo mateam leader emusika wayo munotora vabereki zvikanzi pinda. Ndakarohwa guys nefeni belt ndichirohwa nefeni belt asina ndakairikidza hembe hanimaona saka uku ranga tisinganyatsa kunyanya kuhwira kumakumbo because ndakapfeka zvinhu zvakawanda mukati hanimaona asi ndaizoti parinondozondirovawo kumusana uku ndopo ndowa kuti rapinda hanimaona kana kuti ndikavhika paya kudai rikarova maoko ndowa kuti rapinda handimaona ndakarohwa guys ndarohwa kudaro mva zvanzi mangwana tikuenda kuunikikiri tikuenda kuchikoro mangwana tapinda muzi 504 mapiusha aya kudharaya ngungururu takananga kuchikoro tisvika kuchikoro nikikiri headmistress vachidedzwa vachiuya hanimaona vachisvika vauya vachitsanangura nyaya yacho yese sezvairi hanimaona kunzi isisi takaona namai vakawanda pano unoona makamboona ichi chamudhara ichi chinounyana kudai chakaunyana one time kudai ndikaziva kuti ndiri kutonopamiwa zvangu apasina ndarikavha mai mwana marikavha risatomboitwa ndiri kutonopamiwa futi zvakaoma. Ndakabva tadzokera zvikanzi tokumbirawo kuti timboenda naye chamudzosa nemani tichimboenda naye kuweekend zvikanzi timbonorangana naye ndikaziva kuti ndiri kunopamiwa asi ndanyatsa kurikavha ndakadzokegwa neni kumba ndomusi ndakazokunga zvibhakera musiwo ndakahorohwa guys ndakarohwa zvokurohwa zvekuti vakanga vakazopesera vakuita zvokunditsika kudai vachiti ndikaenda kujere makambona kurohwa nemubereki kweshungu kwakuya kuti ngaenda kujere rikaindine kujere chicho chakadai so kuzvara munhu akadai chii chakadai so ndakapara mhosva iyeyi hanimaona mhosva yangu ndechi zvindandinde kujere kungonzi huku yakadya masai ayo vachiita zvokunditsika kudai dzimwe ngochita zvokundisundidzira ndichirovera kumadziro ndakarohwa hanimaona ndakanga ndazohwa manje nekurohwa ndo pandakakunga zvibhakera ndakuda kudzosera hanimaona vakati ukukunga wadii wakunga zvibhakera kuti udzoserani vakabva vangotora feni belt riyaka ndobva varasa uko ndobva vavhura dho vakati uyai pano kudedza mai vangu vachipinda mumba zvikanzi ushu ndakwisa x pano nhasi
andikungira zvibhakera kuda kugwaneni, kuda kundirova ushu. Handina chandoda kuwa kubva kwaari. Handidi kuti utaure neni. Guys, ndakachokora nguva yakareba ndikati vati mamukasei vanga vasingandidaviri. Hani munonzwa? Nditi ndikabika chikafu inini vanga vasingabati. That was the worst punishment ever. Ndoda kuti ndikuudzei zvinoita vana. Apa muona kuti ndine makore mangani? Ndandiri mwana nguva iyoyo. Kozoti zvawo mazera aiko zvinaya. Hani muona? Vakangoona chindakamira pastofu ndiri kuzama kubika kudai ndichida kuzama ndo tocha yandakapiwa yekuti ndakafila tocha iyo kudarika kurohwa kwandaitwa nefeni belt. Iyo ndo tocha yandakafila kuti panapa ndazotochwa kudarika feni belt. Ndikangobika kudai, vakangoti mvura, ndikangonza neglasi remvura kudai so vanga vasingamu. Vanga vasingabati. Vanga vasingatauri neni. Unoita muranda kumba kuvabereki kuzvita muranda kumba kuvabereki vako kudai so. Hani muri kuona? Holiday yakapera ndiri muranda. Vachita handina kana central school fees ndichabvisa. Handina kana handina mai mwe wokubereka. Vagonyengera. Vakanga vozvidemba kuti ndakaziva. Voti vachita nemuri nina wavo. Ndakaziva ndisina kuvaudza. Ndakangoihendla ndakanyarara. Ndega. Honai pazvasvika. School fees zvachira kuti handina kana chidzokera boarding uyu handina central ndobhadhara. Handina ndinobhadhara cent kana chete mukati mamubvisa mamuisa kwagutu kumusha. Kunodzidza kumusha uko ndopa ndichabhadhara mari. Yes, school fees. Kana achidzokera kuchikoro chinodhura ushu. Handina senda ndobhadhara nditaura naye handitaura naye. Mai vangu vanga vave pakati pandokudza kuti dzimungowana mai ava zvamunoti henyu kudika vanenge vai panguva yakaoma. Mai vangu vanga vave pakati vasingazivi kuti voita sei. Kuti kumusha uku kufungoti mwana wangu haazvizivi life yekumusha. Handi ivo havawirirani navamwe nevavo mbuya vangu inini. Ndokwandiri kunzi ndinokandwa kuti baba vangu vati ndibhadhara school fees. Hanimona ngadi only way ngaidanodzidza kwandawi kuchikoro chikumusha kweduko. Hanimona kwagutuko. Ngaidanodzidza ikoko. Otherwise zvimwe mai vangu akati mwana ndiye wangu ndinobhadhara zvangu. Anda kuchikoro. You know what she did? Vakaenda kuchechi paBaptist Mkoba. Vakanotora Pastor PF Moyo. Vakanotsanangura nyaya chese vakauya Pastor PF Moyo. Vakanditora ndikaenda kuchechi kumba kumission house. Vakagara nemuoffice mavo. Vakandiudza vachitsigira nemagwaro zvokuti ndaizviti ndiri nini musi woenda ndakadonedza musodzi. Ndichikanselewa napastor. Ndakadonedza musodzi for the first time ndakatanga kunzwawo kuti chinonzi kutsiurwa chi. Ndandisingawi. Andimona pastor vachitaura. Ndikabva ndakumbira regerero kuna pastor kanzi takudzokera kumba nokumbira regerero kuvabereki. Takadzokera napastor, pastor vakasvika vakati tauya tokumbira kuti mumbomupa chanzo mudai. Babangu akati kana achingove muno chete handina school fees ndobhadhara. Mai vangu akati no problem ndinobhadhara zvangu. Ndadzokera kuchikoro. Guys, unoenda kuchikoro ka mumwe mwoyo wofungira mai vako kuti ish mai vangu vari panguva yakaoma. Peer pressure kuchikoro nevamwe vana tasangana vana nobva kuna naHarare ka Bulawayo kwekwe kadoma chi vane musika wayo kwavo tasangana muya pachikoro paipai musika waiya handika umaingoya nechigushani chake chembanje ngoti handeitaurova kuseruku. Hanimona wotongohakira peer pressure dzevana. Asi mwoyo wangu uringofunga kuti kumba ukuku handisi kudiwa. Mai vangu vari kustrugula mashoko aya apastor odzoka asi ndikukoniwa kuresista peer pressure yauya kuchikoroko. Hanimona mudhomu mamune vanhu vasingawa mari kuya tatotanga futi. Hanimona tatotanga zvakare. Ndopandakakudza ndakasora ndimhoresa mudhara. Hanimona musi wokuvhara kwechikoro ndadzokera muchikuvhara chikoro ndadzokera after nyaya yapera ndadzokera kuchikoro handi tanogara kuchikoro kwega ndakuzombozokera kana kumaweekend kana kuti ndakanopedza time yose ndi kuchikoro pazovharwa takudzokera kumba. Hanimona musi wokuenda kumba tiri kuparadzana nemafriends tarova kaidzidzi tadzirova nyoro idzi. Ndopandakasvika ndikaona kamuzera wangu achigadzira muri wari mugadheni. Ndikati makadii vandapinda muteni. Vakati tiripo wakadii musi woenda kapindukwa ndobva ndapinda mumba. Pandakabuda panze ndobva ndaona kunge ndiri kuvaona futi kekutanga ndobva ndati makadii. Hanimona ndobva vati tiripo makadini havana kurega kupindura. Hanimona ndobva ndaita zvadaita dai tikangodzokera chero kunosamarira kubhini chete vari mugadheka ndodzoka ndoti makadini. Ndakavamhoresa zvinokwana kuti vakanga 15 ndichingona sekuti ndiri kutanga kuvaona nhasi. Hanimona havana kurega kupindura vaingopindura vachingopindura ndakadzirova takadzirova dzekuchikoro idzi. Andimaona vakazoti manheru mumwe muzadzoka kubva kugraft zvikanzi ndamhoroso kanokwana taka 15 ndichingonzi makadini kungobuda pachete ngonzi unoti makadini ukodzoka uti makadini zvikanzi saka moda kumusvika ndakati handicharovi
uyu ndakati handicharovi nokuti anenge akatoiswa mweya wekuti ndiurove ndiuraye ndinde kujere. Ini handicharovi. Mona. Guys, musati kandishaura kudai soka munoseka enyuka. Inini I can relate. Ndosaka muchina ndichitaura nyaya ndichimira hangu kudai. I can relate vasikana. Antimona. Ndobva zvanzi ndazodedzwa ndagadzwa pasofa mudining zvikanzi whatever chaunga wakasvita zuro anga mangwanai chaunga wakasvita zuro whatever chaunga wakasvita zuro ubve wapfidza unokambona kuti kunge unonyara wega uchizati iwe ndinozati ndasvita zvakati asi apa ndatobatwa hangu ndakungo handimoona nokuti maitiro awakaita nezuro hasirivo ukaramba uchita ukaona ukaramba uchita zvauri kuita izvi you are heading for destruction. Uchafa nguva isina kukwana. Ndo masoko ega vakandiudza havana kuzondirova pandakakunga zvipakira that was my last day rekurohwa namujara wangu. Havana kuzondirova havana kuzodini vangotira masoko iwawo kuti you are heading for destruction. Chawanga wakasvuta kana chawanga wakadya nezuro ukaramba uchidya uchaona kunoperera life yako. That was it. Andimaona. Apa ndikutaura story iyi kuti munyatsa kuunderstanda. Pane vari kuti mubereki kuti vedu wemwana hana formula. Yes, zvimwe zvinogona vamwe vana vanogona kuzvionawo kunge zvatoita vabereki zvakanaka votevedzera. But it's not always the case. It's not always the case. Andimaona. Sometimes zvimwe zvinoitwa nevana handizi tinozviwana ipi. Handizi kwatinozviwana. Ndandawane kurohwa just ndaida kudzodza ndakunga uzvibhakira ndichida kuti ndodini. Andoona. Ndandakunga uzvibhakira ndoda kuti ndawane kurohwa. Handimaona. Ndopa wakati ndakambokudza ndikati ndaive munhu aita basa rekugwa ndichikura ndiri munhu aigwa. Ndokana ndichikudza zvimwe zvina munounzwa nekugwera vachitaura ndiri munhu wekuti ndaigwa mwana wekuti ndaigwa ndiri chiduku kudai. Zvimwe zvandoti vana ava vanoda kunamatigwa inenge itori mweya yemuchadengawo nokuti hatigwi nenyama neropa asi nemweya yemuchadenga yatisingaoni ndiyo yatinogwa nayo. Ndiri mwana kudai ndaida kugwa ndaigwa zvekugwa zviyazviya nevanhu pese ndaigwa kungonzi ndaenda kumagorosa kudai ndasingagoni kuenda pa6 paya ndorega kutevegwa vorega kutegwa kuchinzi ari kugwa uko vomanya iwe vona ndikazvikunga zvibhakira ndichijamba kuzvibhakira mufaitimo vanhu kugweri vanokudzai vasikana. Makamboona vamwe makaona vachinyora chikudzai mazuva acho iwayo. Ndaifuna kuti varume kana ndaigwa everyday. Ndakambokudzenga ndakaita custom kumukoba wani kupolice station kuzoita rapiko. Kuita custom yekuti ndengodzi kwenzi find vakawani kubvisa mafind ekugwaya. Ndandisina shamwari yechisikana nenyaya dzekugwadza ihasha idzi. Ndaingoni shamwari dzechirume dzimwe dzacho dzandaimbogwa futi nadzo. Handimaona. So kune zvakawanda zvinoitika mufunge nevana. Kune zvakawanda zvinoitika nevana. In the spiritual realm mune zvakawanda zvinoitika zvatisingaoni zvinoaffecta vana because kazhinji vana vari vulnerable. Ndosa uchinzi namatirai vana. Antimaona. Namatirai vana venyu. Saka mugoni wepwere ndiasinai. Ende zvakare kana uine pfungwa dzekuti kwa SIS MELLY vanoda kuzonotisiwa nani, come on, inini ndoda kunotiswa nedenga. Handidi kunotiswa nemasedebhu enyu aya. Ndoda kunotiswa nedenga because inini nzvimbo yangu inini ndikafa nhasi iri kudenga. Hakuna munhu ane my place whether heaven or hell. Hakuna anayo. Ukuthi ningada kuimpressa any celebrity kana kuti anyone. Hakuna anogona kundendesa kwandoda kuenda. Kana ndafa. Ndikatofa even nhasi chaiko chaiko. Kana kusatouya kurufu rwangu vanogona kusatouya because I am totally nothing to them. I am valuable. Kana ndichivapa malove nemalikes. Ndoda kuti ndigare ndakuudzai mubvise mupfungwa dzenyu, bvisai mupfungwa dzenyu. Kana muchifunga kuti SIS MELLY vakutaura because vanoda kudiwa nani kana kuti ani. Nzvimbo yangu is in heaven, ndoda kudiwa naMwari ini. Ndinotozama kuvavarira kuita zvakanaka. Ndiri munhu wenyama ndotadza. But ndinotovavarirawo pazhinji pacho kuti ndiite zvakanaka. Because nzvimbo yangu ndoida kudenga. Macelebrity aya havatizivi. That's for a fact. Vanotiziva tichida malove nemalike, tichida kuvhota, tichida kuisa malove nemalikes.
tichida kuti zvinhu zvavo zvifambe. But when it comes to reality check chaiyo, reality check, nhasi ndikanzi ndafa inini, akuna ukanzi wafa iwe Chennai, you are so lucky pakanzi pauya kana one celebrity kana socialite zvaro, you are so lucky. Havauyi, ndochokwadi. Saka ndifi zera rangu rino iri ndoswera ndichiita zvekutsvaga kuti hanzi ndoda kudiwa nanhingi, ndoda kuimpressa nhingi. Come on guys, you can do better than that. Handiko ikoko, handiko ikoko. Nditongomirawo zvangu pachokwadi, because iyi nyaya yemwana iyi ndakabva neko, ndakauya pano pasocial media inini ndakatota I chose the wrong platform pasocial media. You know what happened after that? After nyaya iyi yapera yemwana, ndakazotukirwa mwana uyu zvokuti ndakachema ndiri ndoga muchikona. Tichitukana inini nemama socialites, pane kuti kutukwa inini ka vakasiya inini vakanoshandisa zvemwana, ndo zvakanga makazviona mamuripo, ndo zvakanotaurwa. To make matters worse, ari kuZimbabwe ka zvakasvika munzeve dzake nemumwe mwana kuchikoro kuti pane vhisi vana vanenge vane mafoni kazvatotaura izvozvizvi. Ndobva taridza mwana kuchikoro kudai, mwana akandisira message yairwadza nekaclip kevidhio, akati mama ava ndakavatadzirei. Ndo mashoko akandibvunza, akatora kaclip akandisendera, akati mama ava ndakavakanganisirei, vari kundituka kudai, ndakavaitirei. Ndakashaya apa ndine mhosva ka ndakaunza nyaya kusocial media, ndakanda kutsvaga manje ndotaura statement chiti kudini. Ende muchiclip imo maitukwa zveshuwa. Ndotaura mwana ne15 years. Ndikati mwanangu sorry, nanhasi ndongoramba ndichikukumbira regero nyaya yekuunza kusocial media iyoyo, kuti sorry hako paya ndakanga ndagumbuka ndisazivi kuti ndoudzani, ndakapedzana nisa kusocial media, sorry hako. Nanhasi ndinongokumbira regero nezvazvo, mufunge. Nokuti mwana akazotukwa nazvo, akazihure remwana rakazodai rikazodai. Ndasina kuzviona ini, ndakatoona chiclip chichibuda nepaZimbabwe, ndikapererwa. Achindibvunza kuti mama ava ndakavatadzirei, handivazivi. Mama ndimi makandisa kusocial media, makandikanda kusocial media, ndikaita guilt trip isingaiti. But panguva yacho yandakauya iyoyo, I felt ndaitofunda kuti ndaita zvinhu zvakanaka, ndaendawo kuniwa musocial media, ndikunotsvagawo mazano kuniwa musocial media. Ndakakangana kuziva kuti inini nditoriwo papublic, ndine vaenemies akawanda, ndine vanhu vakawanda vasingatondifariri, ndichazvishandisirwa mangwana. And that's exactly what happened. Hanti muri kuona. Ndosaka manza ndichiti panyaya dzevana, mwana haana formula. Unewo ndiri muright direction, ndiri muright track, anokuburira hombe. I'm just advocating for vana chete. I'm just advocating for vana chete. Vese vana vesa mumboti ndohakira pakabuda yatai yemukadzi wataiti. Ndakataura futi pano ndikati chino kandipa papa chiri kusekesa vanhu chi, muri kusekei pa munosekei pa mwana chiri kusekesa chino kuti she did it as a child. Vanhu vakandituka. Pakaita futi yashashili yasekwai, ndikaita futi live ndichitaura kuti munotseka kuti kwai zvinhu zvichena zvinobuda munhu wese, mukadzi wese, chinyuwani chi chinoshamisa papa chi. Homoka yakatuka. But pakupedzisira memuchiziva inyu kuti chokwadi, neshara chokwadi. I'm just standing here for the child. Whether angari mwana wako Annabelle auya akatenderedzwa pano, I will stand nechokwadi. Whether mwana wako Maikisha atenderedzwa panapa, hatitomuzivi, ndinongomera nechokwadi because vedu weka vana ava ende vari very sensitive vana vacho. Imbofunga kuti right now mufunga dzake ari kufungei. It's obvious akureceiva corner to corner, ari kureceiva makosi from my friends, from kuchikoro, from kupi, vachimusendera peke kuti wona. What do you think is going in, is happening right now? What do you think is going on in your mind right now? Do you think I don't care? Do you think so? Me, I don't care. Do you think so? Mai chero rikaita hure rakaita sei rinoenda kumabawa, ndakambokudza ine suro. Hakuna mai vanoda kuti mwana wavo aite hure.
Hakuna mai vanoda kuti mwana wavo anyadzise murodhi. Nezuro I told you ndikati mahure mazhinji anoenda kumabhawa. Vabvunzei reason yekuti nemhaka iye uchienda kumabhawa anokudza kuti ndikutohurira vana vangu kuti vaende kuchikoro. Iye dei ari 1 asina mwana anotsvaga chikomba chekugara nacho. But zvikomba zvinji munozviziva. Hachidi kugara newe nevana vako 3 because hachikwanisa kuchengeta vana vako 3. Saka unopesera kuona kuti hazvishandi, haibudi. Vari kuhurira vana ivavo kuti vaende kuchikoro mangwana aitewo life iri nani. Hakuna mai vanoda kuti mwana wavo aite the worst in life. Yes, as mothers, we do bad choices sometimes. We do my bad choices in life sometimes. Pamberi pevana. Andimazvona. But hakuna mai vanozomboti kune mwana wavo nokuti nini ndinodai saka iwe unodai. Andifunga kuti kuna mai vakadaro. Andifunga kuti kuna mai vakadaro. Nokuti nini nditori hure saka newe uchienda unohura. I don't think so. I don't think so. I don't think so. Ngatingofilai. Hanzi hasisiri mwana akura. Kwai nokuti ane 18 years. Come on, guys. Come on. Une mwana wako iwe. Ane 19. Let's not talk of 18. Ane 19 and 20. Wakamutarisapo, you see a baby girl. Unotoona a baby girl up. Mwana wako cheche. Unotoona mwana. She's my child. Mwana, she's a baby. The reason why murikuti havasi vana is because vamwe vana vacho vamwe vari kukomenda kudaro. Muri vana vane 22 years. Makamhanya kuda kuzotamba pa social media, pa Facebook apa. Makuita zvinhu zvechikuru. Makubehave sevakadzi machembere. Now you think even vamwe vana vese havasisiri vana. Muri vana. The fact that you need 22 years hazviri kutaura munhu mukuru. You are a child. Zvimakore government ekunzi wave over 18 wozodai uchiri mwana. In our eyes you are a child. Pano pa diaries pana panosamchona tikazhinji kachitobvunza nemakore mangani. Titotaura kuti munhu uyu mwana uyu anoda guidance. We ask makore. Because unogona kuita makore 22 uri mwana usina kana kukura mubrain uri mwana. Unoita makore 23 asi uri mwana zvinozikamwa hapana hauna chaunoita nekugeza chaiko chako vazhinji venyu mune 22 apa 23 kugeza pendi chaiko chako musati maguza chinonzi geza pendi chi hamugoni geza pendi mutozvonasa kuti muri vakadzi vakuru. Makatarisa mwana yeweya guys wamuri kuti asi mwana munonyatsonasa kuti anonyatsogona kugeza chaiko chako sinhiri kunyatsogeza chaiko chaiko. Ngatitaurai chokwadi madzimai. Makatarisa moto anotoziva chaiko chako kuti zvinoda type yekuti mwana yandzimongwa anotoweta asina kana tichongopfeka oenda preparation waweti. But maoko meso enyu muri kuona munhu mukuru. Come on guys. Come on. Vana vari pa social media ma 22 ma 21 you are kids muri vana. Stop kutora kakaucha kemachembere kedu kekutukana mastitimu kekutaura zvinyadzi. You are still kids. Ndisaka pachizo kuti pamwe pacho dzokerai kuchikoro muno go and better your lives kuchikoro mumbosiya social media izvi because social media is going to be the downfall of many of us. Many of us, social media, if you're not, is going to be a downfall for us. Social media. Duga nchikudzai. Because hatichina ma break. Tinongopinda chero. Hatichina ma break. Kana une vana. Izvo zvindusa nemi kudai soka. Ndati nhasi zuva vana vachidzoka kuchikoro. Iti tipe foni. Torai foni dzevana venyu itivhura apa. Mudzoke nema testimony. Musaiomere. Hantika. Kana nhasi mabata mafoni evana venyu mudzoke nema testimony. Mundiudze kuti vavhura easy here mafoni aya. Mapassword aya. Kana kuti ihondo anotoprefer kuti ndiuraya handivhuri foni. Because makatakura. Vamwe vari kutosi muri kusekawo zvenyu. Mafoni evana venyu zvaanazvo nhasi mukavhura ka munodonha munofenda. Murungosekawo zvenyu because musati mavhura mafoni evana venyu. Muvhure nhasi. Mugoona kuti tikudhila nevana vakaita sei. Mugoona vana vatiri kumhanyisa vari kuchengeta vatiri kuchengeta mazano kuti type yembeu iyi type ruzi. Netflix, it's open view as long as wakaribhadhara. Vana vari kuona vana dirty secrets. Hanzi desire what panorohwa pornography yakapenga. Iniwo ningosipa uri kubasa. Vana vari kumba
paNetflix ndo zvavari kuona izvozvo. That's exactly what they are watching. All right, what handidi kuti muone paTV apa. Netflix inogona kuona pafoni pako. Ari ega kurumu kwake uko. Anenge ari paNetflix achiona izvozvo zvauri kuona iwe naiye ari kuonawo. Masites aya emapornography ari pamafoni. Anodownloadwa oiswa mufoni. Ma-X-rated aya. Unochiti handidi maapaya anogona kuhaidwa. Mamuzviziva kuti maapu unogona kuti foni ukatobata foni mwana ukavhuravhura ukatoona ukati hapana zviripo. Kune mamwe maapu avanoziva avanohaidha. Especially waya yama-X-rated aya. Ekuti unongona zviri pamusoro pascreen apa anohaidwa. Iwe vanogona kumaretrieve kana vakumada. Vopinda imomo munenge muchiita mapornography aya. Zviri pafoni. Foni dzacho the same phones idzodzo ndozatiri kunzi kuchikoro tivape. Vaite ma-assignments nemafoni. Saka unoisa over sei? Unoisa over sei? You can't take away a phone because ndo mari kuita ma-assignments echikoro. Ndo zvari kushandisa phone kuita research yake. On the other hand, mufoni imomo utozati ndo mune zvese izvozvo ndo mazvinobuda. Saka iwewe semubereki oraiti ane formula yekuchengeta mwana uchapaita sei? Unopaita sei? Atiwatani maybe parental kuna mwana wa parenting schools ari nani? Munopaita sei? How do you solve that one? Hi dear. Hello, Sister Mary, how are you? Do right could say? Sister Mary, vana yakaoma inini nekamwana kangu kamukomana kari grade 2 ende kamwana ikako kakangwarisa ndekekuti kakaenda like abva nemesi kuchikoro kana ane foni yekuti zonipa mamwe kuve uchida kunzwa kuti mwana avakumba here anofanira kuita mesi idzodzo necalculate. Paunosvika unoona mwana akapasa dzese mesi, paunomuti foni homework kudai unoona akapasa dzese. Chiweka tione chichafamba ndo panozokuza kuti mama pamba chinaishandisa calculator ndikatora iti bo. Umwe musi ndichibva ndauya kubasa ndikamusiya nemunin'ina wake. Opa ndakanzi mama nemunin'ina wacho ni mimi na Juju vangu vachita zvisina basa. Ndikati zvikanzi vangu vakabvisa mabhurugu. Ndakabva ndatora mwana ndikatora shangu ndikati wakazviwanepi zvikanzi mama panga musipo ndakaona firimu but ndichita ndinaro open view. Akati mama tataiona firimu ndopatakaona zvinhu izvi vachibvisa mabhurugu vachisanganisa zvinhu zvavo. Saka nyaya yevana iri kubata matv zviri kukanganisa vana zvisingaite. Iko zvino ndinotoshaya kuti ora ndomuti mwana kana abva kuchikoro usaone tv here ndomuti chii unotosvika pakupererwa dzimwe nguva yasikana kuti but mwana ari grade 2 ani akatokwanisa 8 years naFebruary muno. Saka zvimwe zvinhu zvacho nezvinobata asikana zvokuitwa nevana ava kwazviri kutotangira pavari kutobvira kwacho kubva kuvadiki iko pavari kuzokura kudai so zvatoendwa zvinenge zvakatofa ende wakutoshiya kuti unogara naye sei pasi mwana ugomuudza ende akamuudza angu kuti hazviitwe izvi sometimes kunenge atingori zvichiri zvekunyepa but hazviite sei hazviitike but mwana atoona kudhara. Alright, chindiudza pane mudiki yakati mama anga achita zvinonyadzisira akaziva seti zvinonyadzisira mudiki kuna kuti vakatobvira vachitozviita zvinhu zvokuti vanotozviita akati hanzi zvisina basa hanzi zvisina basa idea kachoniva nako asi kuti uchiziva kuti kakubva nepika uri kubva watosheya kuti kari kubva nepi because ini ndine 2 rooms vanorara kwavo ini ndiwa kwangu saka ndikunyatozvisheya kuzviziva kuti pasi apa zvasaka nditiwaona nyaya dzevana dzinonetsa Ismail makadi. Yes Michelle zviri sei? Ndabatikana ende maita basa Ismail netopic renyu totodzidza zvakawanda. Munoona ndinogara nemwana wangu wanisikana nemumwe mwana womunin'ina wangu wani. Saka ndichigara navo kudai so handi munoziva kuti unogona kana pamanext door kana kuti une shamwari wobva wamuti pamwe nemwana mukomana wobva kuti nikikini ndoda kuti uyu ati mukwasha wangu uchingoti mukwasha kandi inini kutotaura kwandiri kutoita ikoko mwana wakutodavo munhu uya zvesuwa at grade 5 last year uyu futi uya
naye wakutodanana aitogara achingoti akauya mama nhasi mwana uyu wenyu uyu handichataura muzita anga achindituka ndikamudza kuti ndikuperekedze ndikamuigira zvinhu palanchi akatora karasa hechi ini ndototi uda pamwe ndiringogadzirisa muzvakanaka kazvevana kutamba izvo mwana uyu mukomana uyu atori serious nemwana wemusikana ari serious saka vese anga ane foni ndikabva ndatomuti rega nditore nokuti sisi vati vanga kuti munomboziva here kuti mama mwana wenyu ari kudanana nemwana uya uyu ndikati sei zvikanzi vanotonyorana mameseji mukomana uya unotokumbira mari kuna baba vake achinda kutenga zvinhu zvekuchikoro otengera musikana airtime vachitaura madays aenda magetsi kumutengera tochi SIS MELLY tochi kuti kwai oonese kana kusina magetsi paya handi waikomplaina kuti pamwe pacho memusina malights onokini tochi mari waipiwa wainokumbira baba vake mari chimwana icho chikomana choya chomupa 50-50 kana pamwe anenge ari kanti 100 rand 50-50 tora mari saka indakazongoti nokugara mwana uyu wanga akutoita zvokuti wanga akutouya pamba kutozoswera nekuchikoro kudai waitoti kana ubva kuchikoro unotomuperekedza agopinda asina kuchinja kana inform asina svika kuna mai vake mukunzwa ndikapedzisira ndakutodedza ndikati imi muri kuona here zvikuitwa navana izvi mwana uya patakazodiscussion tikati muri kutaura chokwadi tichingoita discussion but totaura chokwadi uya mwana womunin'ina wangu yakutoti mama ndomuda asi kuti unondibhowa zvanoita ni achingotamba nawo mwasikana zvikanzi nema iye ndakamuonawo futi achiseka nomwe mukomana achidzingirirana SIS MELLY munoziva kuti ndakabuda ziyemi mwana uyu wanga atozviudza kuti ndakutodanana nemwana uyu zvezvokungoti choti mukwasha wangu handida kuti mukwasha kandi ndiri kutovhurira zvimwe zvinhu zvanga zvitonge pamwe zvazviri kutoitika moza ndakabatikana paya patinoti miromo ine simba paya mazviona pepawo petano SIS MELLY ndakapfira chikomba ndikati mwarika ndinokumbirisa hangu kuti ndini ndakatoita problem ende kana namai vake taingotoseka titotamba tichinakigwa nazvo kandizvo vana vakutodanana ndakabva foni yake mwana achiita zvinhu zvakadaro ini grade 3 kakafoni ndakatabva tisina zvefoni because hazvichabatire kuchikoro kwacho unopasa sei kana uchikalkuleta nefoni saka foni ndakabva ndatotora handichadi kana kuzviona ngagara asina kana asvika inyasha dzamwari kumba ikoko ndozongosvikawo ndichiona kuti asvika kumba ini ndakatobva ndati mutemo wefoni ndakatora dzese TV havabati kana ndisipa havaivhure nokuti ndakandatoti wandienda ngoona chete kana akabata kana foni yadhidhikarati yangu hazvichadi saka ndakatizvinoita manje onai makadzima matv mukati mafoni havabati kuchikoro kune vana vanenge vane mafoni ndokwazvinoonekwa zvose izvozvo kuchikoro kune vana vanenge vane mafoni saka ende vanenge vaungana sezvibhoizi masikati kana sezisikana ndozvavanenge vachivhura vachiona izvozvo makamboona here zvakati vachitadzana nokuti izvezvi mai vake kwataigara ikoko vabva vakaenda kustendi kwavo mwana uyu unomboti 8 times anouya ongouya ogara pachirandi ndikati masi kana uchida kuti ine ntiwiriranika don't tell me kuti muchiri kudanana nemunhu wakoyo kana kuti ndikunzwei zvikanzi ina ndichambomuini mama iye ndiana achingoda ndikati ndinokurovesai mese muri tu inda mirai makadaro hello SIS MELLY ndoda kucontribute palive alright ndironedze SIS MELLY vamwe wapindawo alright ndachida kungotaura kuti nyaya dzevana idzi chandiri kuona inini inhau yekuti tiri kunyanyozunguka nekuti tisina vabereki iko zvinezvi but vana muchitaura kuti musikanzi wamanga munayo ka ndiyo yatiri kungo it's like a generational case inini chaichaya izvezvi ndaani vana vasikana hamangu inorova because musikanzi waindakaita ka tiswaya wekuti tinobva kuchikoro totiza kuna anogara vhara vaiziva bhawa rinonzi achipelako rinonzi akisi tiri mafomu 2 tiri mafomu 3 vamwe vari kuenda kustadi isu sitava kuenda kubhawa kungononzwa music nekubatwa magaro nekubatwa mazamu ende zvaitinakidza 5 o'clock 6 o'clock watodzoka kumba saka chandiri kuona ndechekuti izvezvi chakakosha vanhu ngatinamatirana vedu because izvezvi ka social media yakutoti zvinge zviri pachena zvichionekwa nemunhu wese but patakaita musikanzwa iyoyo zvanga zvisiri pachena zvazvakawandika ndizvozvo saka zvaita kunga zvinonzi tiri vanhu vari right stereki
Pachazongoshata ndechekuti zvaakubuda pachena manje totanga kushora nekuseka vana vangu but tese kubvira eji dzenyu I think muri muhombe kwandiri ne7 years but sisi vangu ieji dzenyu musikanzwa yavo yavaiita exactly yakuti munoenda kunotsvaga kuna teach matters pandatoseka vangu nditaura nyaya vaibudawo nepahwindo vachitsvaga kuna teach matters ini ndichitori mwana ndasvikawo zera rangu ndaibudawo ndichimhanya kubhara masikati mayangu ari kubasa havana kumbofa vakaziva kuti ndoo zvandakaita but izvezvi hana kunyorova kuti ndikanzwa kuti mwana uyu apinda mubhavani 14-15 ndinoita sei ndinodonha ndikafa but ndaamubereki but ndinonamata kuti Mwari musikanzwa yandakaita ndaisa hakire kuvana vangu but nyeripo isusu sevabereki social media let us not share zvamachitaura kuti chii chinonakidza kuti ndipowo ukapiwa woita sei woseka woona then what saka ndozvamaida kukontributa zvangu kuti iwe tinge nyeripo ndikatingonamata ese vabereki kunamatira vana ngoti mhepo idzi nekuti tikaona zvataona tiregedze kuzvispreada nekuseka hapana zvatinobhenefita. Thank you very much. Ndoda kutodzikawo neSIS MELLY ndoda kungotsigira kuti zvataurwa izvi zvokuti taizviitawo kumashure kutaura chokwadi ndakutofunga imwe nyaya yangu yandaiita ini ndairamba kuenda kuchechi handiti honest handiti tiri maRoma time yacho iyo saka ndaibva ndarwara musesande ndichitaimira kuti ndichanoba mazai emagarikuni aya ndechinzi kana magarikuni aita mazai wobva wanotorawo maisa uku kuti asana kuti anti magarikuni anokandira kumapeto kweminda so ndaiba mazai SIS MELLY mazviwa ndaiti pakabikwa nyama chaipo isati yapakugwa chaiko ndaitoiba saka ndikutoona zvimwe zvinhu zvatichinge tichitongotadza kunamatira katete akatombobvawo takazviita kumashure handiti saka zvamuri kutaura izvo I believe kuti hamuna chamuri kunyepa zvinhu zvakutongoramba zvitrendawo nemagenerations saka tifanira kutongozvinzisa savabereki nokuti taitomboitawo zvinotorova kudarika izvozvi zvakaoma vasikana. Thank you very much henyu maita basa kola. Thank you. Hi dear utimbodwawo mumoyo. Hello SIS muri sei? Mushe kanjani? Mushe inini ndinoda kungoya zvangu ne1 angle yandinayo yenyaya yema-father figures. I know kuti zvese zvandishaura nevamwe macallers ichocho chokwadi but ndingorino angle yangu 1 father figure ne-experience yandiri kusanganawo nayo inini. Ndiri mwana ne18 year musikana. Uri 18 une mwana ne18? Ndine mwana ne18 years musikana. Ari kuita form 4 kunoku Cape Town kunoku. So zvakaitika musituation yangu inini ndezvekuti baba wacho akasoramba ndiri form 4 that time long time ago. Saka aigara kuzimu nemaparents angu. Mama wangu achibva vazoshaya 3 years back. Iye achibva azoya kunoku handiti. Saka auya kunoku manje inini lucky randakaita SIS MELLY nderekuti same time yakauya ndakabva ndaroorwawo handimaona ndaroorwa kudaro SIS MELLY handidi kunyepa murume wandinaye iyeye he is a father figure 100% to my daughter zvekuti SIS MELLY vanotsomana so zvekuti unyazoona kuti panapa munhu akabopwa father figure yaya yekuti nanhasi ndinoti kuna Mwari ko dai baba vanga vasipo ndaita sei ndozoti ndaikundikana handimaona saka nyaya yekuti father figure vanodiwa because that ngemBhayibheri kuti father is the head pavana vedu inoda kutota kusunga dzisimbe. So this morning ndokurudzira kuti nyaya yekuti nyaya yemasingle mothers ndokazhinji kacho kuti nyaya dzacho we fail but pakaita munhu ari father figure wekuti anenge akasimba zvekuti anobopa munhu ane foni iyoyo inoitwa kuseri nekuseri kuti akabvuma ega mumusisi kanzi ndazobvuma. Saka dangotaura ngu panyaya yefather figure kuti father figure chinhu chakakosha mupenyu wevana vedu. But you do know guys kola kuti kune vamwe single mothers akatokudza vana vavo pasina father figure and vana vavo turned out to be doctors, turned out to be lawyers, turned out kuti to be vanhu vakasiyana siyana pasina father figure because iyo yekuti mira ndoda ngoyawo rimwe angle handitika right. I'm a single woman right. Ndine mwana wangu zvakaita zvavo zvakaita iwe wanditi and zvakutaura kuti father figure vanodiwa ndaita munhu handika ndikuda I'm trying by all means to munhu one
aite father figure to my child. Ndauya nemwana munhu ndakatadza mwana wangu kuti mwana wangu ndiye munhu anodanana naye uyu handika ende gare tokonana ndoitazve mumwe ndikutsvagira pa mwana wangu father figure ndoitazve nemumwe ndoti mwana wangu ndauya nefather figure handika zvokazve ndo mwana aona varume vangani mafather figure. I think manje iyo yatoimo topic for another day. I think so. Kuti uone kuti nyema father figure is not iri important but it's not that yekuti nokuti ndinogona kuve ndichitozama kutsvaga mafather figure achona handina laki rekugara rekuroorwa atsengera wakaita iwewe saka vachauya vachinda asi mwana ndichingomindozisa kwarume vakasiyana siyana that can also contribute kudi kumusika wemwana. Kana kuti two father figure ava vachauya vaita strict kumwana zvechokwadi andika mwasi mwana wavo remember vachindidzira mwana zviriko vachitodira mwana mahafu zviriko asi mwana wake remember izvo ndo zviriko zvakatozara zvacho ndizvozvo zvokuti zvandataura zvefather figure thing is just dzedza nyasha dzamwari dzakadururwa paunenge urako mukapo but let's just inyaya ingoripo futi nyuni yekuti we just have to pray for our children. Hakuna imwe nzira besides nyaya iyoyo yekuti we have to pray for them. That's what ndozvanaenda kungotaura wangu. Okay. No, thank you very much Kola. Thank you. Makaitigwa zvenyasha mwari kuitire zvakanaka. Thank you Kola. Ani muri kunzwa nyaya idzi dzevana guys. Muri kuona vana starting as early as grade 2. Vana vatotanga kudhara. Mafoni haona zvaungaita because kuchikoro kwacho tiri kunzi vapei mafoni vachandise kuita mahomework nekurisecha. Uchatongomupa foni yachona chiro ukasamupa foni yachona ukamutorera kuchikoro mwana anenge ane mafoni panenge vakaungana paipai vanenge vachidongorera saka wozviita sei TV haungagoni kugara 24 hours nevana because paTV pari kubuda zvese hapana chiri kuscreeniwa mazuva chiri kusefiwa mazuva ano zviri kungodzi ba zvese vanotongoona anomaona haudzidzisi vana mazuva kudhara taiti tikasvika kumazera ekuma 12 13 uko infact 14 wotadzidziswa kunzwa kunodhonzwa sei anomazuva mazuva ano hauudzi vana zvekudhonza anokudza kuti what is that chine zvine basa rei zvine basa zviizvozvo zvekudhonza zvaitwa mazera enyu zvikwete semadhonzero edu atidhonzwa chii vanotoziva vakatozvidza kuti zvinosemesa hatidi handimaona vanotozvidhiskasa kuchikoro iwe totomboita topic iyoyo naye anenge achitoziva contraception izvi vana ava vanenge vachitoziva moziva nemhaka yenchidaro endai kuSouth Africa kumakliniki muone musi wema-Wednesdays muone kuti kune kwazara vana vakapfeka mauniform kutangira kupuraimary kusvikira kusekondari vachibayiwa madhepo. Unobayirwa idhepo kana uri mwana uri kubayirwa idhepo uri mwana unobayirwa idhepo. Vana vakatokura vabereki vekuSouth Africa vanototi kune vana vavo indai munobayiwa nokuti vanotoziva kuti vana ava vanongoita zvinhu zvinometa wati kwatiri hedu zvakatiomera nekaucha yedu tichinditi mwana aende kunobayiwa kubayiwa chii atimoona but South Africa uko vanototi inda wabayiwa wakabayiwa herewe indonobayiwa uko nokutonzera vana vanotongoita zvokuvata naizvo zvisvi anomaona saka vanotongonovabayisa vana vokurudzira kushandisai makondomu. Imagine taura topic yekuti shandisa makondomu kumwana ne 14 years guys kana 15 kana 16 kana iyo 17 uchimudza kushandisa makondomu zvinenge zvakatongooma andimazvona saka panyaya yevana hapana paripo here orate uyanoda kuedwa panyaya yevana pakaoma guys. Chioniso chimbobuda ugodzoka buda udzoke ikuramba kuedha chimbobuda udzoke nyaya dzevana dzakaoma guys ameno handizivi zvangu but ini nditotaura because ndakaipinda ndoziva pena ndakaita nguva kurikavha guys ndakaita time kurikavha ndisingamumvura ndisingadyi ndisingavati ndine stress imi munoita kungonzwa imi aripo here umwe ada kuedwa pauya ataurewo experience yake nevana aripo here umwe ada kuedwa uya ataurewo experience yake nevana kumboko muone kuti zvinhu zvazvisekani aripo here anoda kuya ataurewo experience yake nemwana kana aripo ingosenda request kana kufona you can send a request or you can call kana aripo anoda kudi ari kuda kutaura about experience yake nemwana. Hello yes kuri sei mushe ndaita zvokufona ndikuda kukontributa panyaya dzevana idzi. Halo takateerera
nyaya dzevana idzi hazvisi zvokuti hanzi kune matv kana mafoni kana chii. Inini munin'ina wangu chaakatokurira kumusha chaiko. Mama wangu akasvika pakuti mwana uyu ndamutadza, zvimwe zvinhu zvaari kuita soka hazvitomboiti. Akasvika pakuudza umwe munin'ina wangu kuti handizvoni imimi matokomba mapudza ndakudyiwa ari maketi. Ndobva azouya mama wangu akati ndamutadza mwana. Akati atondosvika kana 18 years. Kana sitibhoni kekumba kwedu. Wakati mwana uyu ndamutadza. Ndikati ngani sisi makakura muchichirowa muchichidzidzisa vana. Wakati vana vemazuva ano hameno kuti vakaita sei. Saka akazouya 2022 kunoku achigara nemwana wangu. Akanga nekaboyfriend kake kanga asiya kuZimbabwe. Kumusha teiko titaura zvekumusha. Ndikamubvunza ndikati oraiti iwe panyaya yeboyfriend ava mukufunga kuzoita sei? Saka ndoda kutoroorwa. Ndikati kuroorwa? Zvikanzi ndikati anoshanda here mukomana wako? Zvikanzi aiwa haashandi. Saka ndakagara naye pasi ndikanyatso kumuonesa life kuti oraiti iwe waroorwa neboyfriend yake haashandi. Akakupa nhumba akakusiya uchazoita sei? Zvikanzi haambondisiye. Ndikati waakusiye handiti kuona isisi tiri kuzvishandira. Ndakanyatsomuudza chokwadi ndikati ukaita nhumbu yako nekaboyfriend kako ichako handikutengere kana chinhu chero zvemwana wangu chaivo zviri kusara ndinoshanda tengesa unozvionera. Saka akazodzokera kuZimbabwe last year. Akabva anosvika mukomana achimuudza kuti hausisiri type yangu. Saka nezvaari kuzvishandira zvakabva zvapera. Akazonditenda manje kuti makaita basa makandionesa. Ndikati kurova mwana hakusiriko kusolva maproblem. Unotomuudza kuti ukaita nhumbu yako ukatamba nevakomana ukawana zvakuwana unozvimiririra. Zvakaoma vasikana. Ameno vasikana, ameno maita henyu vedu we. Thank you very much. Pakaipa. Haiya pakaipa. Varipo here vamwe guys vari kuda kutaurawo something guys. Varipo here vamwe vada kutaurawo something anything concerning vana. Mwana wake wakambosangana nemashiripiti evana aya. Kuri kutonetswawo nemwana izvozvi. Pari kutonetsa pari kudai. Aripo here ari kuda kuti ataurewo. Ari kuda kutaurawo hake ane anything to say concerning nyaya dzevana idzi. Aripo here? Varipo here vari kuchemedzwa nevana vari kuda kutaurawo havo. Pese chakanakira panapa ndepekuti pano hedu hatiseki. Pano tinotoonesana hatiseki. Pano tinotoonesana hatiseki. Hatiseki, tinoonesana zvedu nekutonzwirana tsitsi. Pano hatiseki. This is the safest platform. We don't laugh, we don't judge. Tinototsiurana. Hello dear. Hello SIS MELLY mwakasimba. Mufana wangu risai. Right. Inini chandinoda kucontributa kuudza kuvabereki kuti zvoni seni sepandaikura paiti unenge uchigara nemaguardian wobva waita musikanzwa vabereki vobva vazviziva vaisvika pekuti vanoshedza kana manext door kunzi yemuone mwana wezvaaita imai nhingi chimbotaurawo naye imi mai nhingi chimbotaurawo naye raini rese robva razviziva kuti ndiyo nyaya yawabura wobva waita breaking news muraini wadaro imi mune muchifunga kuti mataura nemwana anzwisisa but unosara watova exposed more zvinhu unenge wakutosangana nevanhu vakawandisa manje nekuti vanenge vakutoziva kuti kamwana aka kakuita zvakati. Saka ndezvinhu zvinenge zvasara zvakrieteka after imi mati mataura nemwana nekuti zvakatozokonzeresa kuti mukukura imomo uchifamba vave vanga vachitofunga kuti achiri mwana vakomana nevarume vevanhu vanenge vatowandisa kubudikidza nekuti imimi the way yamahendla nayo sevabereki after maziva nyaya
inenge isiriyo to the extent yekuti dzimwe nguva chero waita nyaya unotorerwa kana mai panext door nevamwe ambuya vemuraini zvonzi endai naye kumba kwomukoma naye kwaakanga ari woendeko wonyadziswa zvoita breaking news muraini mese. Asi vanhu ivava vasheedza vane vanowo vari zira rimwe chete neni. Kana vana vavo vakaita nyaya unozongona mangwana akazvimba weshe kuti uyu wakazoitwa sei zvonzi takarohwa nezuro zvakazodai zvikadai yongoperera kumba pavo. Asi yangu inini yaita breaking news yeraini rese zvokuti unokonzeresa zvinhu zvakawanda. Saka vabereki pavanobata nyaya idzi zivai mahendiriro adzo nekuti mukadzi expose daro munosiya kuti mwana matomu expose more. Chokwadi. That's very true. Very true. All right, my tabas. Thank you very much. Thank you. Hello, dear. Hello, Smelly Muse. Shekanjani? Mush. Inda nchida kuti inini ami yangu hangu. Ndizibai ve teenager kana kuti asi. I think sometimes it's best kuti mai nemwana muve ma friends. Kutoita ma best friends chaiyo kuti unotaura nemwana kuti umubvunze, for instance umubvunze wane ma boyfriends here, wakuita zvema boyfriend here? If yes, ask kuti mwana wangu ndokumbrokona boyfriend yako, mutaure navo, mogara navo pasi vari two, even if it means kuti mai ve boyfriend nemai vemusikana wacho munosangana motaura mova civil mobvumirana kuti izvi ndo zvakuitwa nevana vedu, saka toita sei, movaonesa mwana. I think zvokuita strict zviya too much kuti wakurwa nemwana wakudi ndo zvinoita kuti mwana aite worse. For instance kutorera mwana phone uchiita sese, kana uchimutorera phone the more achiida. Asi ukangoita sese. I'm 24. Okay. Yes. I think ukaita zvokumutorera I don't think kuti ndingazviita sei because ndina vanin'ina vangu inini. I've got munin'ina wangu izvezvi atone mwana wechi2 achingoita so behavior yake inini mai vangu my mom is very strict. She's very strict. Tinozama kugara navo pasi tivaudza kuti mama kodei ma approach this thing this way because ye was strict nekumurova nekumudi. It seems kuti haishandi. This girl is getting worse and worse and worse. Saka imwe approach yavangaita ndeyekuti kugara pasi naye moita unoziva kuti sometimes ukava open kumwana wako wogara naye pasi uchimuudza kuti mwana wangu zvakadai, uchimuonesa uchingomuonesa kuti mwana wangu life yakadai chakati nechakati. Unoziva kuti sometimes it's easy for mwana kuti auye kwauri kuzoti mama ndasangana nechakati, boyfriend yangu yati inoda zvakadai. Unogona kuti aiwa mwana wangu ichi chakadai chinoitwa so. For instance mwana kuti ave pregnant, unoziva kuti mwana anogona kuuya kwamuri. For instance SIS MELLY muri mai vangu kuti mama ndandine boyfriend yangu, boyfriend iri kutaura nezvida kuvata neni, so forth and so forth and so forth. Saka imimi as mai munoziva ma consequences ekudi ekuvata nevakomana. Muchataura neni kuti mwanangu chakadai nechakadai. Handizivi kuti chii chauchaita ndisipo. Asi pane ma contraceptives, pane ma condoms. Ndakuziva ndakuziva kuti zvakuti kana uri very strict mwana hauyi kwauri achiti kanzi mama boyfriend udavata neni so anoenda kuma strangers kushamwari kuti ndinoenda unoudza shamwari dzangu kuti shamwari dzangu boyfriend yake yatinoda chakadai. Kana shamwari dzangu dzakazviita ende dzisinganzwi dzinototi itaiwe ndokukura kwacho ndokudi. Asi kana mai vangu vari shamwari yangu, if my mom is my best friend ndouya kwamuri mama chakadai nechakadai. Asi imimi mama you won't encourage me to do that. You won't encourage me to go around sleeping nevakomana zvisiri safe. You will tell me zviri izvo, then it's up to me kuti ndifunge kuti do I want this. Sometimes kana mai vari best friend yako muri so close na mama ko muchitaurirana zvese, I think it becomes very easy.